batana nemhuri yavo wafambire nyaya dzemhuri. Chiremba azoti mwanasikana hanzi ane mhepo yekuda kumuparadza yekubuda paari. Chiremba wakati mumusha menyu mune munhu akaurayiwa, iye ndiye akadzipikwa, ndiye akuita kuti mhepo ibude pamwanasikana iyeyo mababa mavo. Hanzi mwanasikana iye ndiye akaripwa kunzi abudirwe nemhepo iyoyo yengozi, saka ndo yakadzipikwa paari kuti ibude paari. Chiremba wati vanogona kubatsira kuti mhepo iyoyo ibve idzokere kwayakabva. Saka chiremba wati kutambudza musikana ndezvekumusha kwavo, asi panyaya yendiro wati ndiro iyoyo yakagadzirirwa kudare ravaitwa rekuvakwasha yanga iri ndiro yekumugashidza uroi kumusha kwavo ikoko. Zvakakuna chiremba, saka ari kuti aite basa rowanda mombe nemutudzi. iyo ngozi irimo nyuyo nohombe kwakwasha uyanofanira kumasere unorohwa ukada kuita zvekuenda urarama stocks iwe right, ndo matare aripo, matare ayo anganzwa mambo andisikama andiri kuti paugadzwa uroyo wakaita uyu tati mimi takaiye kwenyu iyo yekwenyu yekwavo todi todhira nayo. Inyaya mbiri dziripo naripi yauroi amai wakaenda ukaita basa racho ndokubvisa mhepo dzeuroi dai dzakabva dzakafanana ari dzeuroi amai wakaenda wakatobvisa dzakaita timadonho madondo handi mhepo dzeuroi pakaenda kuuya ndo dzakaenda dzikabviswa dzeuroi. Mbuya wakandopuma mhepo yakati asi wakatotaura wakati mumusha menyu mutoda chiremba anoziva kutofamba wese. Iwo wakatonzwa wabatanidze mari yaunza handizve wabatanidze wese chiremba agozonyatsouya abate zvinhu zviri pamusha pako havana kuzombobvisa mari idzodzo. imotongarachaidi saka achitsvagai mari tezvara kuti tiite basa reito iri wakwangu atari kana tichida kutsvaga musha mwakwambo imimi ndiri kwenyu rewakwambo wakwambo wani mombe wakangwanzi wabvisa handizi wakakupa yemo haana kundibaba
une mombe akanga dzinobva kwambo inoenda kunayo Badari iroro wakaramba wega. Anauramba. Iyo mombe yochiita kuti badari riri. Mati mombe ndodi. Mombe vangu vakabate zvara rochienda kundoita dare. Nogadzira musha wavo nezvese Kubatsira iwo musha wawo. Isusu wakosha tobatsira musha watezva. Neurudzi hubva hwakabva pamusha penyu. Nandisi kugutsikana nekuti ndiro ingeri. Kwete, ingeri kuti kurota kurikuita murora asarote mutoro. Nekuti munin'ina wangu ndengasha. Ipapo ndo pakanzi kuti asarote murora. Ndopa akabatiswa ndiro ibudzi saka ndisiona unoipa because mubvunze arimo achiri kurota here munin'ina wangu waairota. Nai baba mombe makadzine dare mubvise makabvisa kutaurwa uyo wataurwa nasekuru kumatara kunzi akapuwa huwe kusha kwaakaroora ndondiri yakabata. Saka mubvisa mombe dare robva rigadze mobvisani. Ini ndiniyambaira kuti bayasinoziba yakaita kutoramba nayo. Bvisai ndoyava kubvisa. Chibvisai tezvara chiremba mobitari tokupai chimwedzi. Tokonosenza nenzara. Tokupai rini. Kana ngatipanisei zviya. Unototsvaga ndinonzera kuti ndinonaka nombe yadira ndinasi kuti iwo mataura kuti yabata nezvakari. Imimi munoita Charape chinetseka ndana mapurisa. Warutoya mapurisa muto. Yo garapa Chiwe. Nyaseva sema pesa yo. Mwezi karepa sasa serengezi mapesa anopedzana. Ndawa wakasi kuta izvi ndingemeresi. Ambonorale kumastocks wozobuda weekend yapera. Achimbotonhorwa kuti aombodzwa chando ndokuti aite so. Right, tati mombe tati moita yokupai muna October. October dema kuita tatu rini. Ndizo gona kunenzana. Gore noye. Asi wacho bayanga. Akutanga March April. Takama kwa. Senti April moya very zoita mutopai chirema. Mamwe ndine chichemo. Chichemo changu chiri pakuti communication kuti baba wangu wakafa. Ini ndiri ndikutomira sababa. So ndiri pana. Phone ine communication ndio yasara kuno. Tsvaga mari yedata. Saka yanga chasaro. Saka zvadaro ndingida kutsvaga mari yekuti ndiye nditore phone. Then pauchitanga kuita communication kuti By 30 September next year. Mambo. Chinda imweni. Ndinokuwira kubvunza. Utomboti tasvika pandataura ndati March kana kuti April yani. Makasika mungoya. Ndikuti angotaura. Atione ritsaone kuti kunofiwa kwa kunodi tisata kusvika pamamwedzi. Akutaura nakiti kuno. Kuti kwangu zvakaiti. Ngazvije. Ngekuti asingatinyore pasi kuti ndikutaura. Mabva kwasekuru kuseka. Tabveru ndakutaura kuti nyaya kuti ndabvunza akakuti kuda kufiwa. Inini ndakafamba nawo vakanzi izvoni kuti mupedze nyaya iyi panodikana back to sender yekuti ari kuita izvozvozvo zvidzokere kwaari. Saka isusu hatina kuramba avo vakaramba. Saka ndinoshaya kuti chavari kuramba uchingotinetsa kuti zvese takabvuma. Tisi mungaita kupai 30 September maona mari pakati moya. Zvanaka. 30 April gore rouya.